Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Magadi kumba. Mskana orang pasal pun. Mskana semua ni boleh saya sebut. Berapa? Semua. Buaya tu. Buaya ni pun. Dah pun itu. Pasal pun. Cuma boleh saya sebut. Boleh saya berapa? Haram. Andi sih orang. Cina nak Haram. Dah boleh saya betul. Buaya. Cina. Buaya muka. Apa sekurang tu? Seguro. Funa kuda padecha. Tunakuti zvigadzi risiketubude pachena. Juara mshika mskana apore mbo. Mwana uyu anofana kuti apore. Andi mapengo mona kwa mapengo. Mapengo mona. Ataona. Amwa kupora. Wamapora. Amwa bwana dzulo. Wamukatova nezuro. Chabwino. Zvakanaka. Zina lakiro madaro chitwa zina lakiro. Zita renyu mimba munonzani? Zita rangu rekuzvarwa ndinonzi Charles. Aha. Randakazoshandira ndinonzi Honest. Kumui kwako kuponi? Kumusha ndekupi? Nyanga. Kunyanga. Chabwino. Dzulo tidareva nkani. Nezuro takataura nawe. Kuti wewe ndikukukata pankani ya ufiti ukuchitawira one. Kuti wewe ndiri kukubata panawe huroyi ukuzvidaira here kana nawe? Na mtima wako bwino bwino? Nemoyo wako. Nemoyo wangu wese. Usina kumanikizwa wambo? Hapana kumanikidza. Kumanikidwa kana. Tichireva mbo nkani. Tichitaura nawe. Mwana mtsikana. Mwana musikana. Chikudwarisa. Tikalera tikuchokera kupona. Takataura isusu nawe takataura. Takati mwana uyu akurwara nei? Zviri kubva kupi? Makati zumba kwandiri. Chabwino. Sure. Chinduza zvaudachita weka iwewe. Unoda kuti undiudze zvawakaita iwewe nemishonga yako. Matenga udachita mankwara? Nematorero wakaita mushonga. Ichokwadi sekuru. Udachita tani? Wakaita sei? Sekuru zvandakaita inini. Chabwino. Ndaishanda pamwe pabusiness imene ndaita zvekugadzira. Chabwino. Ndashanda. Chabwino. Kushanda kwandaita ndakangogara ndiri kumusha ndichingotsvaga mabasa. Chabwino. Saka ndakazowirana nomwe mudhara. Chabwino. Wirana naye plus ndaingomuti baba mukuru. Chabwino. Saka pandaiti ndichibva kumba inini ndaidarika neipapo ndichienda kubasa. Chabwino. Ndikabva kubasa ndodarika fundo ipapo ndichiuya kumba. Saka takazongoita nyaya baba mukuru ona izvozvo ndakagara pambapo ndaonawo basa. Saka muri vanhu makakura kudhara pamwe munozivawo zvokuti kana evening pakusenza kwangu ndinogara kana ndikabuda apa ndogona kuzoonawo basa handina kana chandinazvo vanzi mwanangu ndine mafuta handinawo kati sekuru baba mukuru ndipe mafuta iyayo kanza mafuta angu aya mwanangu unosvika uchizora kana uchienda Chesana nampanya magrasi mapengo haya hapa. Zvikazorosera yako pana. Mapengo ya. Chosana mapengo. Mapengo ali pawinda. Ngaende kuselu. Hapa sina mankwala agone. Mapengo. Wape mshonga rare. Hapa tibetako za kusungisa pasana mankwala mapengo agone. Hapana cheri dzokusungisa maropa Pasana mshonga. mankwala basa agono. Kupa mshonga rare. Wachita nani? Wabota same school. vandataura nababa mukuru wangu Voposa mankwala. vandapiwa kabhodhero kemushonga so Voposa mpinga chani. Wapapiwa miko yengari. usasvike nawo parufu Paimfa ungosingapite? Ungosingaendi. ndambobvita ndaenda nawo parufu Kusvika nekabhodhero rekanzi kusvika mazora. ipapo manje handichazivi kuti Iyo achitaura. waitaura vakati usasvike nekabhodhero parufu Okay. Batiwe padafea ulibe kupita paimfa. Iyo apa kana pakafika pesa unobvira waenda. nekabhodhero ndambobvita Waikara zvakumwi. Wagara kumba. Bwino, mutsikana ngari kuponi. Musikana angari kuchikoro kuponi. iko kumusha ikoko Pada chokora chidwara ififi. Paakabva chirwara. paakabva chirwara izvozvo izvo angari kuindia Aita chita chani? Aita basa rekuindia. angaudzidzisa ikoko nokuita chikoro Chunduza ambo geni. Chindiudza kuti wakaga benefita chii. Yangana vana Vana vese vakurwara nepfungwa zvikava. Uyo yafana kutofiriseri uyo. Uyo mukomana ari kukupesera kuti aitofanira kutofa. sekuru taura chokwadi sekuru Rega tife. ndiurwadziwa zvakapererera plus kuti ndizosvike kuno sekuruka ndini kutomanikidza mhuri yangu kuti daita tsvaga vabatsiri
wanobatsira pachiwani kwete kuchipostori. Asi wewe upenzepo pashaya maprofita mba kuzamba kuti iwe kabotora aka ndokupengesa vana ndokushisa kubiri vana. Sekuru waindiudza but hapana chavaindibatsira nacho. Vaikuudza. Waindiudza wese vana mwimhuri yangu. Waindiudza. Muri kupita kwa profita mbo? Kana nyambeso madhara tenga kabotoro. Baba vati vakabhodhora. Ichakuinoreva. Haifamba zvaitobatwa vamwe vachiti vanoshanda. Pfuma yese yakapera. Mombe tikapedza. Maprofita aibata kuti chi? Zvinorwarisa ndezvangu ndindakabata ini. Ndichitobvuma. Shuwa ndindakabata vana kuda kuti vapore. Hapana chabuda sekuru. Apa kutizwe kuno ndakatoti please handiyadi kuenda kuchiprofita. Tsvagai mun'anga yamunoda mimi. Kuti tiendeko kuti ndobatsirwe. Ndopa akazokutsvagai mukomana wenhamba dzenyu vakufonerai. Ndikati handiko. Pamakatanga imimi ku pamakatanga ku pamaisokosa makatanga Batanga kuona pajira kuti ndiana kukuroya chiti kuitika but ndikutondera ndiona pajira ndakaona ndakaradzikwa pamubhedha ndakasungira tafamba titondowamwe watakatoenderawo nekuti hatigoni kuvataura nemazita vana chiremba tikandobhadhara mari asi hapana chabuda sekuru vanotobuda mumaredhiyo. Izvo ndakazoti handitambodi kunzwa kuti chiprofita tsvagai kuti tiende kundobatsira kuti munhu anobatsira ndichiwana. Hapana chabuda. Vakangoti mukushandiswa nemadzenyu ndenda kwaprofeti Jose. Hapana chabuda. Ivo vakataura vakati Sare madzina dzimwe nyabesa azati kupoterambo kuti handizvozvo zvishose. Chitambo lezo. Taura usataura mazita ako ngotaura ndakafamba. Takafamba ndikasvika kune vanotobuda mumaredhiyo. Vamwe vacho taienda asi vamwe vacho pane vandaitorota. Kuti zvavari kuita zvisi zvinodiwa naMwari musika vanhu. Asi kumwe takaisvika kwese iko ndikutondera. Pane mumwe sekuru wandakaenda zvaari kutaura mwana uyu. Ndaenda ikoko ndasvika. Ndakatomuzwa zveshwa muredhiyo. Mutauni ndasvika ikoko. Baba makamira soso ngati zveshwa ndauya inini. Muri yenyu iri kundikati iri muno muHarare. Zvikanzi muye naye kuchechi kuno. Takaenda tese nemhuri. Vataurawo sekutaurako. akataura kuti chi akabata tsanangudzo chaidzo. Akabata tsanangudzo. Ndaona inini baba makabata soso ngati hungu munhu waMwari ndakabata zveshwa. Handaisaziva kuti zvichasvika apa. Zvikanzi alright ndakupai mvura iyi. Endai kumusha kwenyu mosvika momwa mvura iyi. Zviri papo zvese zvadii zvapera. Ndakapiwa mvura zvokumhanya baba. Ndikatoenda. Ndakangoenda one day nokutodzokera. Ndapiwa mvura, ndatsvaga mari, ndaenda ikoko ndasvika ndaita zvese, ndadzoka hapana chafamba. Ndiri ikoko kwacho ndopa ndakazotofonera kutonzi zvatoita wesi kunoko. Chabwino. Dzulo mtsikana anabwera chiona serious. Nezuro musikana akauya achirwara serious. Asi lero asi nhasi ndikumva mafara yakureva nziro zake dzamvura. zvirikuudzwa kuti nhasi ari kutaura zvinobatika. Baba vasekerera. Ona simaire yababa. Eyazoradza mufaro che. Munzambo ndambokuza imwe nkhani machitika. Unoziva kuda kundokuudza imwe nhau inoitika manje. Vantu vangu vandorapa vakudwara nzira. Vanhu vangu vanorapa kurwara pfungwa. Ukaona akareva nkhani yache. Ukaona ataura nhau yake. Ukaona atanga kuchema. Ukaona atanga kuchema. Ndokupora kwache. Atopora munhu iye. Mamvesesa? Unzwisisa. Ukaona muntu wese wanorapa pano kuwenzi. Munhu wese wandikurapa pano. Angochema basi. Akangoburitsa musodzi chete. Ndokupora kwache. Atopora munhu iye. Maredhiyo tichiverenga vatakanzwa ndoka takaendera vatanhatu 6. Chabwino. Zvinochitika kokota. Zvinoitika pakurara. Uye mtsikana dzoda dampata dzulo kona. Uye musikana nezuro akambata nezuro kona. Chipaseni mankwara. Chitumpe mushonga. Lero nziro zake zachinja. Nhasi pfungwa dzake dzachinja. Kana bvakureva apa ndikumva bwino. Kana zvaari kutaura apa zvirikufamba mushe mushe. Akurasika mwe pakureva. Akurasika here zvakutaura. Zvari kutaura zvindizvo. Zvinochitika mambo. Zvakaitika mambo. Aita zvegavhumende ngana madzina utaura mazita evanhu. Yevantu akuru adziba chikoreva mafara chingotaura. Nyika ukachimbotaura. Lera kureva. Nhasi ari kutaura here. Aiwa nhasi ari kutaura. Kuchema kwachita ndokupora. Kuchema kwakuita ikoko ndokupora kwake. Wenza vampe
kupenga wense. Wesa kupenga wese. Ukaona mundu ataka kuchema Ukaona mundu ataka kuchema alipo panapa. Tozeto yapona. Zoto yapona. Chakuti. Ndoda kuzvibvisa zvinhu zvako madhara. Ndara ndakuda kuzvibvisa zvinhu zvako. Mwana wako apore. Kuitira kuti mwana wako apore. Ndikudziva kuti kobiri uibe. Ndikudziva kuti mari hauna mufuna kuthandiza fofo. Ndikukubatsira pachena mahara. Watambudzika musuku wako. Zvauma izvi. Zvaoma zvinhu. Ndiwe basa ndikuthandiza iwe basa. Ndiwe chete wanoda kubatsira iwe. Foforo. Mahara. Vamwe vese kwenda mamboje abhadharisa. Vamwe vese ari kubutizotera mashure kuti ngwabhadharisa mari. Chandiwawa nkhani. Chandirwadza pamusikana. Mwana akapfunda menshi. Mwana uyo akadzidza nekwanga asvika aifanira kunge achengeta vamwe wake newe. Aifanira kukuchengeta ambo. Aifanira kukuchengeta iwe. Apa ndachokera kuIndia palibe kana apa kuIndia hapana zvinhu zvake zvese zvakabiwa kungodzoka sena. Komuti akupenga chichani anchengeta chani. Saka munhu anenge akurasika pfungwa achiti angauye nacho. Asashanda. Kokana toshana nakubidza iziko kuso. Kune mari dzake nezvinhu. Asikane akurasika nzira palibe kudziya kana kuti atondere mo. Kuti achiziva kuti ndakagumira. Kupora kwaachachita menshi. Asi kupora kwaachaita. Achakuza kuti ndosiya kubira yangu yakati. Achakudza kuti ndakasiya zvinhu zvangu zvakati nemari dzangu dzakati. Totenga se. Asi ndiye munhu aifana kukuchengeta. Ndiye munhu aifana kukuinga achikuchengeta iwe. Kupata kuipa. Wabva. Azvizo. Saka mshonga makapara banguru wakashande. Baba ndingataroti wakashanda kana wadaiso. Ayo, pango yachi. Pango yachi ndingazvisiro wakashanda. Ona nkhani chiwawa pachene. Uona kurwadza kwazvene roba. Pamusoro redare ndimuzimai wacho. Hapana. Kana titi chinzi titi bata ichi chakabuda pakatorwa mushonga. Hapana. Hapana kana chakabuda kana mbuzi kana mombe kana chii. Hapana. Namo ndo paikatotanga kutoti kwesha. Ukoona nkhani machitika? Uona nawe itika. Kuna mwana asina nzeru. Kuna mwana anefungwa shumba. Sedze madhara. Sezvakaita baba. Chigaya si chakombo? Chigaya chisi chake. Adachitengera mankhwala. Chigaya cha muntu. Chigaya cha munhu kugayisa. Kuti vantu abwere achitibisi. Kuti vanhu auye agayisa. Kuna muntu a driver machibomba. Kuna mumwe driver bhazi. Anotsvaka mankhwala ya kudriver bhazi kuti awane kubiri. Anotsvaka mushonga kuti awane mari. Bhazi ro asina kombo. Asi bhazi ro harisina. Zviri bwino kuti chigaya chako. Zviri nani kuti chigaya chako utsvagira mankhwala pachigaya chako. Utsvagira mushonga pachigaya chako. Unotsvagira chigaya cha muntu. Utsvagira chigaya chemunhu chogaya chibage. Ndozvakachita. Ndozvakaita muzukuru wangu. Ungari mugayisi. Apa vevi vana vakurwara. Apa vana vakurwara. Kobiri yacho yakakuza chimanga ndiye ada kufundisa mwana kuchikora. Mari yacho yakagayisa chibage ndiyo yakadzidzisa mwana here kuti azvipedze chikora. Haisi. Mwana akatonge aigona akatongodzidziswa nehurumende ischolarship iye angasitola kana ikubhadhara primary papasina. Ndaitienda kumaricho ndosakura munda kwavanhu ndiwane mari yekubhadhara. Iye hapana. Saka kuIndia adaenda nachani? Saka kuIndia akazoendeswa nei? kuIndia akaenda nechechi. Ane gurupu rechechi raanga achiparidza munza zvemagurupu zvizvi. Saka ndokwaakaenda achinzi ari kuenda kundoparidza here kuSouth America akazongonzwa kuti akuIndia. Mtsikana, maparidzira mafara mwari. Maparidzirawo nawo dzamwari. Ndofarira vaRoma chapter 1:15. Inoti handinyari pamusoro peivhangeri. Nekuti ndinoziva kuti handisisimba rangu ndinoita zvinhu. Asi simba raMwari Baba iye akaita kutanga nekuguma. The Alpha and the Omega anoziva panogumira kunonzi kuguma. Iye Mwari wekuti tikakumbira kwaari anotipa zvatinoda. Kunyange zvikanonoka asi zvinosvika. Amen. Zokoza pamwe? Hanzi nasekuru ndoda kuti ndidzokedzere vhesi iro pano pauda kuda. Romans chapter 1:16. Chabwino. I'm not ashamed of the gospel, for I know that it's not by my power, but it's the power of God. Preach and know everyone who believes in him, firstly for the Jews and finally for the Gentiles. If you just believe in him, you are accepted into his kingdom, the kingdom of the Almighty, Jesus Christ. Chabwino. Ukumva tani mtima wako Baba mungu wasei. Wada? Urwadziwa zvakanyasa. Komuna bashi. Mukomana. Ukumva tani mtima wako. Mungu wasei moyo wako. Komtsikana ndaona ngokotava basa lipi mafara yako. Mbano wako? Ndiani wako? Asikwanisa kana kundiyangana. Wayo anacho. Tani.
Ukunzwa sei? Ndabatikana sivedi. Ndakutapura kuna kamuza. Madara. Baba. Mtsikana. Wesa kuchema wesa kuchema wesa. Madara. Baba. Uyiona ndani ngani? Ukuiona sei na wewe? Ndaendesana kuchikoro nemari. Ndinoshanda hapana chiri kubuda kufamba ndikushanda zvakaipa Kuna mzungu achakusunungurambo. Mwari wacha. Robert ubata shaya wenza utopatapo shaya. Robert. Zekuri zvinobata izvi. Mtsikana. Mtsikana. Wabva kuchokera matenda yako. Wanzo kwapabva urwere hwako. anzwa zvakabuda urwere hwako. Amen. Kuchokera pakoni? Wapabva. Pasi pemoyo wangu ndanzwa kuti ndakazora ndikuziva kuti ndakazora mafuta ababa avanga atora panzi pachidaru andaigara muwadhropu ndakazora ndikaisa ndaivaona vachimbisa muchinjikwa kana kusika ndangira ndagiredi 5 iri panyamahombo neumwe musikana so ainzi Victoria Muzimu Ndizvo madhara mwana. Ndizvo zvakazongoita ini ndatika ndakanombora mugaba imomo ndobva mugaba mune kamari here aiwa mugaba matsvuku makamune kamari senda ingoisa muchinji musi wachona ndakatoita ndidaona kuti ndonoti shuwa ndewe lake nekuti ndawaigara mundainzwa ndaiziva kuti ndewe lake saka ndopandakatakurwa zvidhina ndakatotakurwa zvidhina naVictoria Muzimu zvokuti ndakatoti asika mafuta yamushatorizirwa nadhedhi wangu anoshanda naye padhuze nechechi yeIlem so iri kumusha kwedu kunyanga because isusu musha wedu wakafisana negomo apa pane chechi yeIlem isati yanyatsopera mu2005 ndo zvakazontaura nezvotabva munomusero ndakambomazora mafuta ndichienda ndotakura zvina zvechikoro kumanisha zvatinoita zviya ani pandakamazora pandakasvika ndotakura paya paya ndakauta donzirekera kutakura ndikutakurirei nemusikana wari kutaura kure kunana damba kupetwa kumanjanja kune Emmanuel High School ndopandakazodzidza futi saka pakati akazovakirwa chimwe pamberi pepamba pedu chikoro chinonzi Nyamahomba Primary School saka ndopachaiva kwepapo ainge Victoria uyo akatotakura na5 ndakazotakura 1 saka zvoti ndakati asika mafuta yamushanda Saka pamakatanga kufamba kwese kwamataura muchienda ranga ri dambudziko remusikana uyu. Ranga ri dambudziko remusikana tingangoti urwere hwaibata. Musikana akatanga kurwara urwere hwe2017 achiri kuchikoro. Vatafamba baba, takafamba. Vamwe vaitaura chaizvo, vamwe vasingatauri chaizvo. Vaitaura chokwadi yacho, vaitipa kuti shandise asi hapana chaifamba. Ende hapana chandairamba, muri yangu ndatiudza kuti ini kwese kwatoda kutiendeka, katiendi. Tinyatso kubata chokwadi muri sunungurwe. Takafamba, hapana takabuda. Vandakazopedzisira ndomuprofita wemutauni akatondipa mvura kundomwaya kupi kumusha zvikaramba pazvakaramba ipapo musikana anga asati aenda kuIndia manje apa musikana aenda kuIndia tanzwa kuti musikana akurwara ikoko akabirwa zvinhu zvese ndatsvaga futi mari hanzvadzi yake yakaenda futi kundomutora ndiyo yakatenda kundomutora achingosvika pamba hana kupedza kana mwedzi ari pamba vaatangirwa neizvozvo atangirwa neizvozvo tamhanya futi kumaprofita hapana chabuda nezuro ndopandakazoti inini handichaiti zvese zvemaprofita ngatitsvage chii mubatsiri vechiwani ichi chiwanhu chiri papa tinyatse kubata chokwadi pachabva chaipo kana ari nini kana ari ani tobatsirwa zvinhu zvodi zvopera ndosaka makwana takavafana pasekuru nezuro pamusoro ivedani pese pataifamba dambudziko harina kupera chachakutinetsa ini kuti mwana chai kuti apfingwe papasina vana dzimwe nguva vaiti tiri kurota baba vachitiita bonde saka takaramba tichifamba kudzidza akadzidza izvo akagirajueta 2020 nanhasi hapana kana basa chero akatoporomuswa wanzi basa hapana paangaenda kuIndia kondokwatataatonzwa kuti hapana ranga risingamuki izvezvi munhu kuda anopfeka maglazi emaziso but maziso acho arwadzi atonzi ane short sight but maziso ake arwadzi
ipapa munoona ganda rake anogona kufekuka meso kunongofekuka saka dambudziko rakatanga kare tichingofamba asi tione chabuda chaicho hapana kana vakomana ava kuti mumabasa hapana ivo baba vanobata vanozvitengesera asi hapana chinouya kumba kungotambura vakatouya kana vakatowana $2 tinenge tototi nhasi vauya nemari pamwe pese apa hapana kutongotambura uyu akatongodzidziswawo nescholarship uyu ava vakutodzidziswawo nevanhu vatinonamata navo hapana kana sendi riri kuuya saka zvinhu zvinondibayawo mwoyo kuti saka murume utora zvinhu zvisina nebasa zvakutambudza mhuri iko upenyu hwangu handambobvira ndakafarawo zvinoita vanhu ndichingopinda kungotambura chete apa veve mukara koni Mugara kupi? munomusikati Munomara. kwadzana 5 muroja Muroja. takazowana stendi dzemisangano idzi dzemisangano dziya chibvaumbe Robert Minkanda kukuza mukona muna pashu Chinga Robert panoita ndarunze mukomana. adarora mukazi wakabwino bwino Varora mudzimai wake zvakanaka. mukazi vanotsvaga mankwara Mukadzi apa anotsvaga mushonga. mukazi uyu padarora vese vakupembera vese ka Akanorora mukadzi wese ari kunamata chechi imwe chete. asi mukazi adatenga mankwara pasina mankwara yamfuwira Mukadzi akabva anotora mushonga mupfuwira. pasina mankwara yayo Apiwa mushonga yo yesa mamuna kwakudyisa mukomana. mankwara poison adakwasa muna pashu Mushonga yo poison akatomukwadza mukomana. Oh, mukomana ndiyakadyiswa. Ndiri kuti ndibaba. Aiwa akuti nini? mukazi wacho wadarora Mukadzi wanga arora yeye. akamuroora musi wa25 June kana mwezi ukatora mara ngazi utsvaga mankwara mwezi usura mara mwezi Akaita fanizo sio bana. mwezi usura mara akanopaswa mfuwira wa manje poison Pia mushonga but mushonga wonze mupfuwira iri poison. Ichechipi kwamunona matoka makasangana namadhamu. Shedza chokoso. Ndiko makatorana. Muchinamata iko. Iye kwakuenda kung'anga. Kwakwenda muna ndisingazivi. Saka wakazozviziva seiwo. Zvepoison izvi akaisa mutii mama wangu waiona. Then pakaya achindipa ndangomwa 2 masipi then mama ndokoti siya tii then votora virus. Then after 3 days ndikanga ndidonenza ndingo. pamusoro vedare zvakaitika nezvekuti takatobva kuchechi vanhu vechechi ka taenda kuchechi saka musi wakabuda uyu achienda kuindia mukadzi uyu akatoenda ndomusi waenda kung'anga namai vake saka akafona uyu musikana achinjwa ifonerana namai kuti ngatisangane pakati amene tiende pagogwane ani saka iye akaninyetera kuti andotenga wiki uyu mwana abvazita kuti mama munoziva here kuti makoti vaenda kwavaenda namai vake asi kabva tanyarara uyu mukomana akabva auya Saturday chitatu chacho iye akatanga kuti mama amene kuti anga vanetsana chii here murume akuti amene kuti murume akati ndipe mari here vayati mama ndoda kukuonai akati kwakanaka here mukomana akati anonetsa vandaenda vati mama ndokumbira kundoruka mai vangu tikati aiwa makoti hapana chakashata enda henyu munongoziva savanhu vekunamata tikati handeipi kumasoweti ndonamata yakabva ati akutoendawo tadzoka ndobva yakabika tii saka kubika kwakaita tii iye akanga asiya masupageti ndobva atobika yake tii bvamo zvikanzi mama makuda tii here ikati ndobva abika bvatoyati panda ndakagara mukomana bva mupaini pana ndakagara kubva andipa saka pachigaro panda ndakagara nedhoo rake iye anokuziva kuti iye akavhura dhoo ndaitoona zviri kumberi kusvika kumucheto ndakagara padhoo iye ati akaguta tii bvapinda mumba bvandochera mvura yake tii yake bvaenda mumba make saka ndakafunga sevanhu vabva kumasowe akanga anzi atonzi inofanira kutsvaga kuchera mvura yemunamato woisa tumunyu nelemon saka ndakafunga mvura yake yemunamato yari kudi ari mumba make ari kumwa yari kudi ari kukurunga ndafunga kuti murooro ari kugadzira ake munamato wake chakandishamisa bvapinda mumba bvadzoka mumba matati tichimwa tii nemurume wacho bvatora kapu hombe bvadira tii yake ndakazoziva kuti tii yapiwa bvakurunga apa murume wacho anga akagara pachigaro ndichiona iye abva uya ogarawo padhuze adhonzowo chake chigaro yagara padhuze ndikati pamwe wada kuryawo nemurume wake ndopakati
anongotaura naye murume ari kumwe ati kuti unomboda kugadzika pasi akabva ngogama akapiya bvadira pai bvadira mukapu hombeya kudhivanisa netiya bvatanga kurunga bva pamurume saka ini zvakandishamisa kuti indofunga kuti munhu ari munamato wake mukomana iye akabva amhanya kupinda mamune uyu musikana bva atovhunza kuti nai makoti kwakanaka here iye anga akudongorera kuona kuti mukomana uyu amwa here saka mandakati akangoti masipi mairi kuti ndovanati tsveta iwe bvatsveta ndibva ndangotora tiya ndibva ndaisa mudhishi ndibva ndatondorasa ndinobva ndamisira imwe isi tisingatozivi kuti munhu adi makoti aiona here pamakarasa tii mati makoti angatova murumu haana kuzobuda bva atobuda nguva yabva atoenda kumba kuna mai vake uyu abva atomudza kuti walikuwadza netiya angoti hapana ndaguta yangawanisa mukaka ndatiwo then akumba kwao ndikamufonera ndikati shamwari tiya wandise bhozi ndandangofila dhizi so tiya wandise yavatomuti ndiuchaine nekunzwa musoro angoti hapana chandabvisa mutiya ndatosiyana nazvo then efriday tichibva kugurukura uyu takatongokwira kombe ndangopinda mukombe haina kufamba 100 meters ndakangonzwa like magetsi kuvibrata musoro ndati mama pane zviri kuitika pandiri unotsonzwa kuti pana pandiroda kufa ufila unzwa kuti zviri kuitika ndofa che makumbo akutodedera musana wese wakuvibrata musoro wakuvibrata ndopandabva ndamuburuka vandanobva tanotenga mvura abva zvoita nayo andazokuti handichadukwira mukombe kusvika kumba hapa zvatoita wese angakoma makumbo atooma yakuoma makumbo gotsi saka mukadzi ari akatomutenda kumba saka usingofuna kudzokerana Chinodzokerana naye. imba nofuna nkazi yongwa bwino Anze ngasekuri ndomuda. andwa mambo yati mfura rudo Mvura rudo. ndomfura wachongoka anoita titiri kuhani munhu watotanga apa mwezi usikamana Hapo mwedzo sana. anatokupweteka kale maisha tapeyamba ntchito Alright, saka takutotanga basa rangu torapa. Mese naona kubatsa. zvakanaka wabva mtsana takutokurapa Takutokurapa muzukuru. bodoka kuchita kuti zvimande Wese taura kwese uchaita munhu chaiye utodzokera kubasa. ushandi Ushandi. Alright. Basa ndinoda nderekungoparidza ivhangeri chabwino kutaura chokwadi pamberi paMwari chandinongoda kuraramira kungoparidza shoko raMwari tichisimbisa vanhu tichingonamata tichizvigara tichifara munhu wese achingonzwa mwoyo wake kusununguka uchawana ntchito bwino tsutsuka Basa charowana. Oh
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV